Deuteronomy chitsauko chegumi nenhanhatu. Rangarira mwedzi waAbhibhi upemberere Pasika yaJehovha Mwari wako, nokuti mumwedzi waAbhibhi akakubudisa kubva muIjipiti usiku. Bayira Jehovha Mwari wako chipfuwo kubva pamakwai ako kana kubva pamombe dzako sePasika panzvimbo iyo Jehovha achasarudza kuti zita rake rigarepo. Usaidya nechingwa chine mbiriso, asi kwamazuva manomwe unofanira kudya chingwa chisina mbiriso, chingwa chokutambudzika, nokuti makabuda muIjipiti muchikurumidza, kuitira kuti murangarire nguva yamakabuda kubva muIjipiti. Pamazuva manomwe aya ngapasawanikwa mbiriso panyika yenyu yose. Musarega nyama yamunobayira usiku hwezuva rokutanga ichisara kusvikira mangwanani. Hamufaniri kubayira Pasika mune ripi zvaro ramaguta amunopiwa naJehovha Mwari wenyu, kunze kwenzvimbo yaachasarudza kuti zita rake rigarepo. Ipapo ndipo pamunofanira kubayira Pasika madekwana, kana zuva ravira, nezuva rokurangarira kwamakaita kubva muIjipiti. Igochei mugoidyira panzvimbo yamuchasarudzirwa naJehovha Mwari wenyu kuti zita rake rigarepo. Zvino kana ava mangwanani, mudzokere kumatende enyu. Kwamazuva matanhatu mudye chingwa chisina mbiriso, uye pazuva rechinomwe munofanira kuita ungano kuna Jehovha Mwari wenyu uye murege kushanda. Verengai mavhiki manomwe kubva panguva yamunotanga kucheka gorosi. Ipapo upemberere Jehovha Mwari wako mutambo wamavhiki nokupa chipo chokuda kwako maererano nokuropafadzwa kwawakaitwa naJehovha Mwari wako, uye ufare pamberi paJehovha Mwari wako panzvimbo yaachasarudza kuti zita rake rigarepo, iwe navanakomana vako navanasikana vako, varandarume vako navarandakadzi vako, navaRevhi vari mumaguta ako, uye navatorwa, nherera nechirikadzi dzigere pakati penyu. Rangarirai kuti maiva varanda muIjipiti uye muchenjerere kuchengeta mirayiro iyi. Upemberere Mutambo waMatumba mazuva manomwe mushure mokunge wapedza kuunganidza zvawawana paburiro rako napachisviniro chako. Ufare kwazvo pamutambo wako iwe navanakomana vako navanasikana vako, varandarume vako navarandakadzi vako, navaRevhi vari mumaguta ako uye navatorwa nenherera nechirikadzi dzigere mumaguta enyu. Kwamazuva manomwe upemberere mutambo kuna Jehovha Mwari wako panzvimbo ichasarudzwa naJehovha, nokuti Jehovha Mwari wako achakuropafadza mukukohwa kwako kwose nomubasa rako rose ramaoko ako, uye mufaro wako uchazadziswa. Katatu pagore varume vose pakati penyu vanofanira kuuya pamberi paJehovha Mwari wenyu panzvimbo iyo achasarudza, panguva yoMutambo weChingwa Chisina Mbiriso, noMutambo waMavhiki, uye noMutambo waMatumba. Hapana munhu anofanira kuuya asina chaakabata pamberi paJehovha. Mumwe nomumwe wenyu anofanira kuuya nechipo chakaenzanirana nokuropafadzwa kwaakaitwa naJehovha Mwari wenyu. Gadzai vatongi navakuru kurudzi rumwe norumwe rwenyu muguta rimwe nerimwe ramuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu, uye vagotonga vanhu nokutonga kwakanaka. Musatsauka pakururamisira uye musaita rusarura. Musagamuchira fufuro, nokuti fufuro rinopofumadza meso owakachenjera uye rinominamisa mashoko avakarurama. Teverai kururamisira uye kururamisira chete, kuitira kuti mugorarama uye mugotora nyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu. Musazvimisira matanda api zvawo aAshera parutivi pearitari yamunovakira Jehovha Mwari wenyu, uye musamisa dombo rinoera, nokuti izvi Jehovha Mwari wenyu anozvivenga. Deuteronomy chitsauko chegumi nenomwe. Musabayira Jehovha Mwari wenyu mombe kana gwai rine chakaipa pariri kana rakaremara, nokuti izvozvo zvinomunyangadza. Kana pakati penyu mune rimwe ramaguta amuri kupiwa naJehovha pakawanikwa murume kana mukadzi achiita zvakaipa pamberi paJehovha Mwari wenyu, achiputsa sungano uye akapesana nomurayiro wangu, anamata vamwe vamwari achivapfugamira kana kupfugamira zuva kana mwedzi kana nyeredzi dzokudenga, uye izvi zvaziviswa kwamuri, ipapo munofanira kunyatsozvibvunzisisa kwazvo. Kana chiri chokwadi uye zvanyatsoonekwa kuti chinhu ichi chinonyangadza chakaitwa muIsraeri, Torai murume uyu kana mukadzi uyu akaita chinhu ichi chakaipa muende naye kusuo reguta renyu mugomutaka namabwe afe. Nokupupura kwezvapupu zviviri kana zvitatu munhu achaurayiwa, asi hapana munhu anofanira kuurayiwa nokupupura kwechapupu chimwe chete. Maoko ezvapupu ndiwo anofanira kutanga pakumuuraya, zvino pashure maoko avanhu vose. Munofanira kubvisa chakaipa pakati penyu. Kana mhaka dzikauya kumatare enyu dzakanyanya kukuomerai kuti mutonge, dzingava dzokudeurwa kweropa, dzokukwirirana matare kana dzokurwa, endai nadzo kunzvimbo iyo Jehovha Mwari wenyu achasarudza. Endai kuvaprista vanova vaRevhi uye kuvatongi vanenge vachitonga panguva iyoyo, muvabvunze uye ivo vachakuudzai mutongo wakafanira. Muite sezvavanenge vakutongerai panzvimbo ichasarudzwa naJehovha. Muchenjerere kuita zvose zvavanenge vakurayirai kuti muite. Muite maererano nomurayiro wavanokudzidzisai uye nokutonga kwavanokuudzai. Hamufaniri kutsauka kubva pane zvavanokuudzai kurudyi kana kuruboshwe. Munhu anozvidza mutongi kana muprista anomira achishumira pamberi paJehovha Mwari wenyu anofanira kufa. Munofanira kubvisa chakaipa muIsraeri. Vanhu vose vachazvinzwa uye vagotya, uye havazozvidzi zvakare. Kana muchinge mapinda munyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu, uye kana muchinge maitora kuti ive yenyu, uye magara mairi, uye mukati, Ngatizvigadzirei mambo sezvakaita ndudzi dzose dzakapoteredza, chenjerai kuti mugadze mambo achasarudzwa naJehovha Mwari wenyu, anofanira kubva pakati pehama dzenyu. Musazvigadzira mutorwa uyo asiri hama yenyu muIsraeri. Mambo haafaniri kuva namabhiza akawanda kana kuita kuti vanhu vadzokere kuIjipiti kundotora mamwe, nokuti Jehovha akakutaurirai kuti hamufaniri kudzoka nenzira iyoyo zvakare. Haafaniri kutora madzimai akawanda, nokuti mwoyo wake ungazotsauswa. Haafaniri kuunganidza sirivha negoridhe zvakawanda. Kana achinge agara pachigaro chake choushe, anofanira kuzvinyorera bhuku romurayiro uyu achitora kubva mumirayiro yavaprista vanova vaRevhi, anofanira kugara naro uye anofanira kuriverenga mazuva ose oupenyu hwake kuitira kuti adzidze kutya Jehovha Mwari wake uye agochenjerera kutevera mashoko ose omurayiro uyo nemitemo iyi, uye haafaniri kuzviona seari nani kupfuura hama dzake agotsauka kubva pamurayiro kurudyi kana kuruboshwe. Ipapo iye nezvizvarwa zvake achagara nguva huru paushe hwake muIsraeri. Deuteronomy chitsauko chegumi nesere. Vaprista vanova vaRevhi zvirokwazvo rudzi rwose rwaRevhi havafaniri kuva nomugove kana nhaka pamwe chete neIsraeri. Vachararama nezvipiriso zvinopiswa zvaJehovha nokuti ndiyo nhaka yavo. Havazovi nenhaka pakati pehama dzavo, Jehovha ndiye nhaka yavo sezvaakavavimbisa. Uyu ndiwo mugove wakafanira vaprista kubva kuvanhu vanobayira nzombe kana gwai, bandauko neshaya dzacho uye nezvemukati. Munofanira kuvapa zvibereko zvokutanga zvezviyo, waini itsva namafuta, uye namakushe okutanga amakwai ako, nokuti Jehovha Mwari wenyu akavasarudza ivo nezvizvarwa zvavo kubva pakati pamarudzi ose kuti vamire vachishumira muzita raJehovha nguva dzose. Kana muRevhi akabva mune rimwe ramaguta enyu kupi zvako muIsraeri kwaanenge achigara, uye akauya nomwoyo wake wose kunzvimbo ichasarudzwa naJehovha, anogona hake kushumira muzita raJehovha Mwari wake savamwe vake vose vaRevhi vanoshumira ipapo pamberi paJehovha. Anofanira kuwana mugove wakaenzana newavo, kunyange zvake akawana mari paakatengesa nhaka yemhuri yake. Kana muchinge mapinda munyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu, Musadzidzira kutevedzera nzira dzinonyangadza dzendudzi dzirimo. Ngapasava nomumwe pakati penyu anoita mwanakomana wake kana mwanasikana wake chibayiro chinopiswa, kana anovuka, kana anoita zvamazango, kana anotenda zvamashura, kana kuita zvouroyi, kana anoita zvoun'anga, kana anotenda zvamasvikiro, kana anobvunza vakafa. Ani naani anoita zvinhu izvi anonyangadza pamberi paJehovha, uye nokuda kwetsika idzi dzinonyangadza, Jehovha Mwari wenyu achadzinga ndudzi idzi pamberi penyu. Unofanira kuva wakarurama pamberi paJehovha Mwari wako. Ndudzi dzamunotorera nyika dzinoteerera kuna avo vanoita zvamazango kana kuvuka. Asi kana muri imi, Jehovha Mwari wenyu haana kukutenderai kuti muite izvozvo. Jehovha Mwari wenyu achakumutsirai muprofita akaita seni kubva pakati pehama dzenyu. Munofanira kumuteerera, nokuti izvi ndizvo zvamakakumbira Jehovha Mwari wenyu paHorebhi pazuva reungano, apo makati, Hatidi kunzwa inzwi raJehovha Mwari wedu kana kuona moto mukuru uyu zvakare, nokuti tingafa. Jehovha akati kwandiri, Zvavataura zvakanaka. Ndichavamutsira muprofita anobva pakati pehama dzavo akaita sewe. Ndichaisa mashoko angu mumuromo wake, uye achavaudza zvose zvandichamurayira. Kana pane munhu acharega kuteerera mashoko angu anotaurwa nomuprofita muzita rangu, ini pachangu ndichamubvunza pamusoro pazvo. Asi muprofita achataura muzita rangu mashoko api zvawo andisina kumurayira kuti ataure, kana muprofita anotaura muzita ravamwe vamwari, anofanira kuurayiwa. Ungati zvako mumwoyo mako, Tingaziva seiko kuti shoko iri rataurwa naJehovha kana zvakataurwa nomuprofita muzita raJehovha zvikasaitika kana zvikasava chokwadi, shoko iroro harina kutaurwa naJehovha. Muprofita iyeye ataura zvomusoro wake. Musamutya. Deuteronomy chitsauko chegumi nepfumbamwe. Kana Jehovha Mwari wenyu aparadza ndudzi dzaari kukupai nyika yadzo uye kana muchinge madzidzinga mukagara mumaguta avo nedzimba dzavo, ipapo muzvitsaurire maguta matatu ari pakati penyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu kuti ive yenyu. Mugadzire migwagwa inoenda kwaari uye mugoganhura muzvikamu zvitatu nyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu senhaka, kuitira kuti ani naani anenge auraya munhu agotizirako. Uyu ndiwo murayiro pamusoro pomunhu anenge auraya mumwe munhu anotizirako kuti aponese upenyu hwake, munhu anouraya muvakidzani wake asingazivi, asina kunge amuvenga kare. Somuenzaniso, munhu anogona kupinda musango nomuvakidzani wake kundotema huni. Paanosimudza demo kuti ateme muti, demo rovhomoka rotema muvakidzani wake ofa, munhu iyeye anogona kutizira kune rimwe ramaguta aya agoponesa mweya wake. Zvimwe mutsivi weropa angamutevera mukutsamwa akamubata kana rwendo rwuri rurefu kwazvo akamuuraya kunyange zvake akanga asingafaniri kufa sezvo asina kuzviita kumuvakidzani wake noruvengo. Ndokusaka ndichikurayirai kuti muzvitsaurire maguta matatu. Kana Jehovha Mwari wenyu achinge azokurisa nyika yenyu sezvaakavimbisa madzitateguru enyu nemhiko, uye kana achinge akupai nyika yose yaakavimbisa, nokuti mukachenjerera kutevera mirayiro iyi yose yandinokurayirai nhasi kuti mude Jehovha Mwari wenyu uye mufambe munzira dzake nguva dzose, ipapo munofanira kutsaura maguta matatu. Muite izvi kuitira kuti ropa risina mhosva rirege kuteurwa munyika yenyu yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu kuti ive nhaka yenyu. uye kuti murege kuva nemhosva yokuteura ropa. Asi kana munhu achivenga muvakidzani wake, akamuvandira, akamurova uye akamuuraya, akatizira kune rimwe ramaguta aya, vakuru veguta rake vanofanira kutuma munhu kuti andomutora kubva kuguta uye vagomuisa mumaoko omutsivi weropa kuti afe. Musamunzwira tsitsi. Munofanira kubvisa muIsraeri mhosva yokuteurwa kweropa risina mhaka, kuitira kuti zvigokunakirai. Musabvisa dombo romuganhu nomuvakidzani wenyu rakaiswa nevakakutangirai munhaka yamunogamuchira munyika yamunopiwa naJehovha Mwari wenyu kuti ive yenyu. Chapupu chimwe chete hachifaniri kupupurira munhu kuti agobatwa nemhosva yokupupura mhaka. Kunyange dai akapara mhaka, nyaya inofanira kusimbiswa nouchapupu hwevaviri kana vatatu. Kana chapupu chenhema chikapupurira munhu kuti ave nemhaka, varume ava vari vaviri vari kuitirana nharo vanofanira kumira pamberi paJehovha napamberi pavaprista navatongi vanenge vachitonga panguva iyoyo. Vatongi vanofanira kunyatsoferefeta nyaya iyi. Zvino kana chapupu ichi chikabatwa kuti chinoreva nhema, chichipa uchapupu hwenhema pamusoro pehama yake, ipapo itai kwaari sezvaanga achida kuita kuhama yake. Munofanira kubvisa chakaipa pakati penyu. Vanhu vose vachanzwa izvi vagotya, uye chakaipa chakadai hachizoitwizve pakati penyu. Musaratidza tsitsi, upenyu noupenyu, ziso neziso, zino nezino, ruoko noruoko, tsoka netsoka. Dhuteronomi chitsauko chemakumi maviri. Kana muchienda kundorwa navavengi venyu uye mukaona mabhiza nengoro nehondo huru kupfuura yenyu, musavatya, nokuti Jehovha Mwari wenyu, uyo akakubudisai kubva muIjipiti, achava nemi. Kana muchinge mava kuda kurwa, muprista anofanira kuuya kuzotaura kuvarwi. Achati, Inzwai imi Israeri, nhasi muri kuenda kundorwa navavengi venyu. Mwoyo yenyu ngairege kupera simba kana kutya. Regai kutyiswa kana kuvhundutswa pamberi pavo, nokuti Jehovha Mwari wenyu ndiye anoenda nemi kundokurwirai kuvavengi venyu kuti akukundisei. Vakuru vachatiwo kuvarwi, Pane akavaka imba yake itsva here asati aikumikidza? Ngaadzokere kumba kwake, nokuti angafa pakurwa uye mumwewo akazoikumikidza. Pane akarima munda womuzambiringa here uye asati atanga kudya michero yawo? Ngaadzokere kumba kwake, nokuti angafa pakurwa uye mumwewo akazodya michero yawo. Pane akatsidzirana nomusikana here uye asati amuwana? Ngaadzokere kumba kwake, nokuti angafa pakurwa uye mumwewo akazomuwana. Ipapo vakuru vachati zvakare, Pane anotya here kana ane mwoyo unovhunduka? Ngaadzokere kumba kwake, kuitira kuti hama dzake dzisazorwadziwawo mwoyo saiye. Kana vakuru vachinge vapedza kutaura kuvarwi, vanofanira kugadza vatungamiri vehondo. Pamunofamba muchinorwisa guta, munofanira kuriparidzira rugare. Kana varugamuchira vakazarura masuo avo, vanhu vose vomo vanofanira kumanikidzwa kushanda uye vanofanira kukushandirai. Kana vakaramba rugare uye vakarwa nemi, munofanira kukomba guta iro. Kana Jehovha Mwari wenyu achinge ariisa mumaoko enyu, muuraye varume vose vari mariri. Asi kana vari vakadzi navana nezvipfuwo uye nezvimwe zvose zviri muguta, munogona kuzvitora sezvakapambwa uye mungashandisa zvenyu zvakapambwa izvi zvamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu kubva kuvavengi venyu. Izvi ndizvo zvamunofanira kuita kumaguta ose ari chinhambwe kubva kwamuri uye asiri maguta endudzi dziri pedyo. Asi mumaguta endudzi amuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu senhaka, musasiya chinhu chipi zvacho chipenyu. Vaparadzei zvachose, ivo vaHiti, vaAmori, vaKenani, vaPerezi, vaHivhi navaJebhusi, sezvamakarayirwa naJehovha Mwari wenyu, nokuti vangazokudzidzisai tsika dzavo dzinonyangadza dzavanoita vachinamata vamwari vavo, mugotadzira Jehovha Mwari wenyu. Kana mukakomba guta kwenguva refu muchirirwisa kuti muripambe, musaparadza miti yaro nokuitema, nokuti munogona kudya michero yawo. Musaitema. Ko miti yomusango vanhu here zvokuti mungaikomba? Zvisinei, mungatema zvenyu miti yamunoziva kuti haisi miti yemichero mugoshandisa pakukomba kusvikira makunda guta ramuri kurwa naro. Dhuteronomi chitsauko chemakumi maviri neimwe. Kana munhu akawanikwa akafa akatandavara musango munyika iyo Jehovha Mwari wako ari kukupai kuti ive yenyu, uye musingazivi kuti ndiani amuuraya, vakuru venyu navatongi vachaenda kundoyera chinhambwe kubva pachitunha kusvikira kumaguta akakomberedza. Ipapo vakuru veguta riri pedyo nechitunha vanofanira kutora tsiru remombe risina kumboshandiswa uye risina kumbokweva pajoko, vagoenda naro kumupata usina kumborimwa kana kudyarwa uye pane rwizi runoerera. Imomo mumupata vanofanira kuvhuna mutsipa wetsiru. Vaprista, vanakomana vaRevhi, vanofanira kuuya pamberi, nokuti Jehovha Mwari wenyu akavasarudza kuti vashumire nokuropafadza muzita raJehovha, uye vanofanira kutonga pamhaka dzose dzegakava nedzokurwa. Ipapo vakuru vose veguta riri pedyo nechitunha vanofanira kushamba maoko avo pamusoro petsiru rakavhunwa mutsipa mumupata. Ipapo vanofanira kuti, Maoko edu haana kudeura ropa iri, uye kana meso edu haana kuona zvichiitwa. Gamuchirai henyu yananiso yavanhu venyu vaIsraeri vamakadzikinura, imi Jehovha, uye musabata vanhu venyu nemhosva yokuteura ropa romunhu asina mhaka. Zvino kuteurwa kweropa kuchayananisirwa. Saka muchabvisa pakati penyu mhosva yokuteurwa kweropa risina mhaka, sezvo maita chinhu chakanaka pamberi paJehovha. Kana muchinge maenda kundorwa navavengi venyu, uye kana Jehovha Mwari wenyu avaisa mumaoko enyu uye mavatapa, kana ukaona pakati pavatapwa mukadzi akanaka ukamuda, unogona kumutora ave mukadzi wako. Uya naye mumba mako ugomuveura musoro, ugogurira nzara dzake, uye ugorasha nguo dzaakatapwa nadzo mushure mokunge agara mumba mako nokuchema baba namai vake kwomwedzi wose. Ipapo ugopinda kwaari, uve murume wake naiye achava mukadzi wako. Kana usina kufadzwa naye, murege aende chero kwaanoda. Haufaniri kumutengesa kana kumubata somuranda, sezvo uriwe wamunyadzisa. Kana munhu aine vakadzi vaviri uye achida mumwe asi asingadi mumwe, uye vose vakamuberekera vanakomana asi wedangwe ari mwanakomana womukadzi waasingadi, kana ogova pfuma yake kuvanakomana vake, haafaniri kupa kodzero yedangwe kumwanakomana womukadzi waanoda pachinzvimbo chomwana wake wedangwe chaiye, mwanakomana womukadzi waasingadi. Anofanira kugamuchira mwanakomana womukadzi wake waasingadi sedangwe nokumupa mugove wakapetwa kaviri wezvose zvaanazvo. Mwanakomana iyeye ndiye chiratidzo chokutanga chesimba rababa vake, kodzero yomwana wedangwe ndeyake. Kana munhu aine mwanakomana akasindimara asingateereri baba vake naamai vake uye asingavateereri kana vachimuranga, baba vake namai vake vanofanira kumubata vagoenda naye kuvakuru pasuo reguta. Vachati kuvakuru, Mwanakomana wedu uyu akasindimara uye anotimukira, haatiteereri, anoparadza pfuma uye chidhakwa. Ipapo varume vose vomuguta rake vachamutaka namabwe afe. Munofanira kubvisa chakaipa pakati penyu. Israeri yose ichazvinzwa igotya. Kana munhu achinge aine mhosva yakafanira rufu, akaurayiwa uye chitunha chake chikasungirirwa pamuti, hamufaniri kusiya chitunha chake chiri pamuti usiku hwose, muone kuti mamuviga zuva rimwe chetero, nokuti ani naani akasungirirwa akatukwa naMwari. Hamufaniri kusvibisa nyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu senhaka. Dhuteronomi chitsauko che22. Kana ukaona nzombe yehama yako kana gwai rake rarasika, usarishayira hanya asi uone kuti waridzorera kwaari. Kana hama iyi ichigara kure newe kana kuti usingaizivi kuti ndiani, ritore uende naro kumba undorichengeta kusvikira muridzi waro auya achiritsvaga, ipapo uridzosere kwaari. Uite zvimwe chetezvo kana uchinge wawana mbongoro yehama yako kana nguo yake kana chinhu chipi zvacho chaanenge arasikirwa nacho, usachisiya. Kana ukaona mbongoro yehama yako kana nzombe yake yakawa panzira, usairega. Ibatsire kuti imire netsoka dzayo. Mukadzi haafaniri kupfeka nguo dzomurume, uye murume haafaniri kupfeka nguo dzomukadzi, nokuti Jehovha Mwari wenyu anonyangadzwa nomunhu anoita izvi. Kana ukaona dendere reshiri panzira, ringava riri mumuti kana riri pasi, uye mai vacho vachivhuvatira vana kana mazai, usatora mai pamwe chete navana vacho. Unogona kutora vana vacho, asi unofanira kurega mai vacho vaende, kuitira kuti zvikunakire uye uchava namazuva mazhinji oupenyu. Kana uchinge wavaka imba itsva, unofanira kuisa rumhanda padenga remba yako kuitira kuti urege kuuyisa mhosva yeropa pamusoro pemba yako kana mumwe munhu azowa kubva padenga rayo. Usadyara mbeu dzamarudzi maviri mumunda wako wemizambiringa. Kana ukaita izvi, hazvisi zvirimwa zvawadyara chete zvasvibiswa, asi kuti nezvibereko zvomunda wemizambiringa wako zvakare. Usarima nenzombe nembongoro zvakasungwa pajoko rimwe chete. Usapfeka nguo dzamakushe nomucheka zvakarukwa pamwe chete. Unofanira kuzviitira pfunha pamakona mana enguo yaunopfeka. Kana munhu akawana mukadzi uye mushure mokuvata naye akasamufarira, akamunyomba uye akamupa zita rakaipa achiti, Ndakawana mukadzi uyu asi mushure mokuva naye ndakamuwana asiri mhandara, ipapo baba namai vomusikana uyu vanofanira kuuya nechiratidzo chokuti aiva mhandara kuvakuru veguta pasuo. Baba vomusikana uyu vachati kuvakuru, Ndakapa mwanasikana wangu kuti awanikwe nomurume uyu, asi haana kumufarira. Zvino Anomunyomba achiti, Handina kuwana mwanasikana wenyu ari mhandara, asi hechi chiratidzo choumhandara hwomwanasikana wangu. Ipapo vabereki vake vanofanira kuwarira nguo pamberi pavakuru veguta, uye vakuru vachatora murume uyu vagomuranga. Vachamuripisa mashekeri esirivha anosvika zana vagopa kuna baba vomusikana, nokuti murume uyu apa zita rakaipa kumhandara yeIsraeri. Iye acharamba ari mukadzi wake, haafaniri kumuramba upenyu hwake hwose. Asi kana mhaka iyi iri yechokwadi uye pasina chiratidzo choumhandara hwomusikana uyu, anofanira kuuyiswa pamukova wemba yababa vake uye ipapo varume veguta vagomutaka namabwe afe. Akaita chinhu chinonyadzisa muIsraeri nokuda kwokupata kwake paaiva achiri mumba mababa vake. Munofanira kubvisa chakaipa pakati penyu. Kana murume akawanikwa akavata nomukadzi akawanikwa nomumwe murume, vose vari vaviri murume nomukadzi waakavata naye vanofanira kufa. Munofanira kubvisa chakaipa muIsraeri. Kana murume akasangana muguta nemhandara yakapiwa nduma kuti iwanikwe nomumwe murume, uye akavata naye, munofanira kutora vose vari vaviri mugoenda navo pasuo reguta mugovataka namabwe vafe. Musikana nokuda kwokuti akanga ari muguta akasaridza mhere kuti anunurwe, uye murume uyu nokuda kwokuti akakanganisa mukadzi womumwe murume. Munofanira kubvisa chakaipa pakati penyu. Asi kana murume akasangana nomusikana kunze kusango akamumanikidza kuvata naye, uye achinge akapiwa nduma yokuzowanikwa, murume aita izvi ndiye anofanira kufa chete. Musaita chinhu kumusikana wacho, haana kuita chivi chinofanira rufu. Mhaka iyi yakafanana neyomunhu anorwisa uye agouraya muvakidzani wake, nokuti murume uyu akawana musikana uyu kunze musango. Uye kunyange musikana uyu akaita mhiko akaridza mhere, pakanga pasina aigona kumununura. Kana murume akasangana nomusikana asina kupiwa nduma yokuwanikwa, akamumanikidza kuvata naye uye vakawanikidzwa, acharipa baba vomusikana uyu mashekeri 50 esirivha anofanira kuwana musikana wacho, nokuti amukanganisa. Haafaniri kumuramba mazuva ose oupenyu hwake. Murume haafaniri kuwana mukadzi wababa vake, haafaniri kusvitsa nhoo yababa vake. Dhuteronomi chitsauko che23. Hapana murume akakuvadzwa manhu ake kana kubviswa nhengo yake achapinda paungano yaJehovha. Hapana munhu akaberekwa noupombwe kana vana vake anofanira kupinda paungano yaJehovha kusvikira kuchizvarwa chegumi. Hapana muAmoni kana muMoabhu kana munhu upi worudzi rwake anofanira kupinda paungano yaJehovha kusvikira kuchizvarwa chegumi. Nokuti havana kuuya kuzokuchingamidzai nechingwa nemvura parwendo rwenyu pamakabuda kubva muIjipiti, uye vakaripa Bharamu mwanakomana waBheori wePetori muAramu Naharaimu kuti akutukei. Asi Jehovha Mwari wenyu haana kuteerera Bharamu asi akashandura kutuka akakuropafadzai, nokuti Jehovha Mwari wenyu anokudai. Usatsvaka rugare kana ushamwari navo mazuva ose oupenyu hwako. Haufaniri kusema muEdhomu, nokuti ihama yako. Usasema muIjipita, nokuti wakagara somutorwa munyika yake. Rudzi rwechitatu rwavana vake runogona harwo kupinda paungano yaJehovha. Kana muchinge maungana kuti murwe navavengi venyu, zvichengetedzei kubva pazvinhu zvose zvakaipa. Kana mumwe wavarume venyu asina kuchena nokuda kwokuti akazvirotera usiku, anofanira kubuda kunze kwomusasa agareko. Asi kana ava madekwana anofanira kuzvigeza, uye pakuvira kwezuva ngaapinde zvake mumusasa. Munofanira kuva nenzvimbo kunze kwomusasa kwamunofanira kuenda muchinozvibatsira, sezvo panhumbi dzenyu dzokurwa nadzo paine zvokucheresa. Zvino kana uchinge wapedza kuzvibatsira, unofanira kufusira gomba rawazvibatsira. Nokuti Jehovha Mwari wako anofamba-famba pamusasa wenyu achikuchengetedzai nokukurwirai kubva kuvavengi venyu. Musasa wenyu unofanira kuva mutsvene, kuitira kuti arege kuona zvisakarurama pakati penyu uye agozokufuratirai. Kana muranda atizira kwauri, usamudzosera kuna tenzi wake. Murege agare pakati penyu paanoda hake uye muguta ripi raachasarudza. Usamumanikidza. Hakuna muIsraeri, murume kana mukadzi, achava mhombwe. Hamufaniri kuuya nomubayiro wechifeve kana wemhombwe mumba maJehovha Mwari wenyu kuti mupike nawo, nokuti zvose izvi zviri zviviri zvinonyangadza Jehovha Mwari wenyu. Usaripisa hama yako mhindu, ingava yemari kana zvokudya kana chinhu chipi zvacho chaungawane mhindu kubva pachiri. Ungaripisa zvako mutorwa mhindu, asi kwete hama yako muIsraeri, kuitira kuti Jehovha Mwari wako akuropafadze pane zvose zvaungabate noruoko rwako munyika yauri kupinda kuti ive yenyu. Kana ukaita mhiko pamberi paJehovha Mwari wako, usanonoka kuiripa, nokuti Jehovha Mwari wako zvirokwazvo achaibvunza kwauri, uye uchava nemhosva yechivi. Asi kana ukarega kuita mhiko, haungavi nemhosva. Uchenjerere kuti uite zvose zvaunotaura nomuromo wako, nokuti wakaita mhiko nokuda kwako kuna Jehovha Mwari wako nomuromo wako. Kana ukapinda mumunda womuzambiringa womuvakidzani wako, ungadya mazambiringa ose aunoda, asi haufaniri kuisa mamwe mudengu rako. Kana ukapinda mumunda wezviyo womuvakidzani wako, ungavhuna hako hura noruoko rwako, asi haufaniri kucheka zviyo zvake nejeko. Deuteronomy chitsauko che24. Kana murume akawana mukadzi akasafadzwa naye nokuti awana chinhu chisina kufanira paari, akamupa rugwaro rwokumuramba uye akamudzinga kubva mumba make, uye kana mushure mokunge abva mumba make akandowanikwa nomumwe murume, uye murume wake wechipiri akasamufarira akamupa rugwaro rwokumuramba uye akamudzinga kubva mumba make, kana kuti murume uyu akafa, ipapo murume wake wokutanga akambomuramba haabvumirwi kumuwana zvakare mushure mokunge asvibiswa. Izvozvo zvinonyangadza pamberi paJehovha. Musauyisa chivi pamusoro penyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu senhaka. Kana murume achangobva kuwana haafaniri kuendeswa kuhondo kana kupiwa rimwe basa zvaro rokuita. Kwegore rimwe chete anofanira kusununguka kuti agare pamba agofadza mukadzi wake waakawana. Usatora guyo kana huyo sorubatso rwechikwereti, nokuti unenge watora zvinoraramisa munhu sorubatso. Kana munhu akawanikwa achitapa hama yake yomuIsraeri uye achimubata senhapwa kana kumutengesa, nyakubata munhu anofanira kufa. Munofanira kubvisa chakaipa pakati penyu. Muchenjere kwazvo pachirwere chamaperambudzi kuti muite chaizvoizvo zvamakarayirwa navaprista vanova vaRevhi. Munofanira kuchenjerera kutevera zvandakavarayira. Murangarire zvakaitwa naJehovha Mwari wenyu kuna Miriamu panzira mushure mokunge mabuda muIjipiti. Kana ukakweretesa chinhu chipi zvacho kumuvakidzani wako, usapinda mumba momuvakidzani wako kundotora zvaari kukupa sorubatso. Gara panze urege munhu wauri kupa chikwereti akuvigire rubatso. Kana munhu uyu ari murombo, usaende kundovata une rubatso rwake. Dzosera jasi rake kwaari pakuvira kwezuva kuti agobata mariri. Ipapo achakutenda uye zvigoonekwa sokuita kwakarurama pamberi paJehovha Mwari wako. Usamanikidza mushandi wako kana ari murombo kana munhu anoshayiwa, hazvinei kuti ihama yako muIsraeri kana kuti mutorwa anogara mune rimwe ramaguta enyu. Mupe mubayiro wake zuva risati ravira, nokuti iye murombo akatotarirawo pamugove wake, nokuti angazochema kuna Jehovha pamusoro pako, uye uchazova nemhosva yokutadza. Madzibaba haafaniri kuurayiwa nokuda kwevana vavo, kana vana kuurayiwa nokuda kwamadzibaba avo. Mumwe nomumwe achafira chivi chake. Usarega kururamisira mutorwa kana nherera, uye usatora nguo yechirikadzi sorubatso. Murangarire kuti maimbova varanda muIjipiti, uye Jehovha Mwari wenyu akakudzikinurai kubva ikoko. Ndokusaka ndichikurayirai kuti muite izvi. Kana uchikohwa munda wako ukakanganwa chisote, usachidzokera kundochitora. Chisiyire mutorwa, nherera kana chirikadzi, kuitira kuti Jehovha Mwari wako agokuropafadza mumabasa ose amaoko ako. Kana wazunza miti yako yamaorivhi, usandozunzazve rwechipiri. Siyira asara kumutorwa, nherera nechirikadzi. Kana uchikohwa mazambiringa mumunda wako womuzambiringa, usadzokorora kukohwa. Siyira zvinosara kumutorwa, nherera nechirikadzi. Murangarire kuti maiva varanda muIjipiti, ndokusaka ndichikurayirai kuti muite izvi. Deuteronomy chitsauko che25. Kana vanhu vane gakava vanofanira kuenda kudare uye vatongi vachotonga nyaya iyi. Vacharuramisira asina mhosva nokupa mhosva uyo akatadza. Kana munhu ane mhosva achifanira kurohwa, mutongi anofanira kumuti arare pasi agoita kuti arohwe pamberi pake neshamhu dzakafanira mhosva yake. Asi haafaniri kupiwa shamhu dzinodarika 40. Kana akarohwa zvakapfurikidza mwero, hama yako inenge yazvidzwa pamberi pako. Usasunga muromo wenzombe kana ichipura zviyo. Kana hama dzichigara pamwe chete, mumwe wavo akafa asina mwanakomana, chirikadzi yake haifaniri kuwanikwa kunze kwemhuri. Hama yomurume wake inofanira kumutora nokumuwana uye agoita zvinofanira kuitwa nehama yomurume wake kwaari. Mwanakomana wokutanga waachabereka anofanira kutora zita rehama yake yakafa kuitira kuti zita rake rirege kudzimwa muIsraeri. Asi kana munhu asingadi kuwana mukadzi wehama yake, mukadzi achaenda kuvakuru pasuo reguta agoti, Hama yomurume wangu yaramba kumutsa zita romukoma wake muIsraeri. Haadi kuita zvinofanira kuitwa nehama yomurume kwandiri. Ipapo vakuru veguta romurume uyu vanofanira kumudana vataure naye. Kana akaramba achiti, Handidi zvangu kumuwana, chirikadzi yehama yake inofanira kuenda kwaari pamberi pavakuru agomubvisa imwe yeshangu dzake uye agomusvipira mate kumeso achiti, Izvi ndizvo zvinoitwa kumurume anoramba kuvaka imba yomukoma wake. Imba yomurume uyu ichazivikanwa muIsraeri nezita rokuti, Imba yomurume akabviswa shangu yake. Kana varume vaviri vachirwa, ipapo mukadzi womumwe wavo akauya kuzonunura murume wake pane anomurwisa, uye akaswedera akabata murume uya nhengo dzake, munofanira kugura ruoko rwake, musamunzwira tsitsi. Usava nezviereso zviviri zvisina kuenzana muhomwe yako, chimwe chinorema, chimwe chakareruka. Usava nezvipimiso zviviri zvakasiyana mumba mako, chimwe chikuru chimwe chiduku. Unofanira kuva nezviereso nezvipimiso zvakanaka uye zvechokwadi kuitira kuti ugorarama mazuva mazhinji munyika yauri kupiwa naJehovha Mwari wako. Nokuti Jehovha Mwari wako anonyangadzwa nomunhu anoita zvinhu izvi, munhu upi zvake anoita zvinhu nokusatendeka. Murangarire zvamakaitwa naAmareki parwendo rwenyu pamakabuda kubva muIjipiti. Pamakanga maziya uye maneta, vakasangana nemi parwendo rwenyu vakauraya vose vakanga vachisaririra shure, vakanga vasingatyi Mwari. Kana Jehovha Mwari wenyu akupai zvose kubva kuvavengi vakakupoteredzai munyika yaari kukupai kuti ive yenyu senhaka, Munofanira kudzima kurangarirwa kwaAmareki kubva pasi pedenga, musazokanganwa. Deuteronomy chitsauko che-27. Kana uchinge wapinda munyika yauri kupiwa naJehovha Mwari wako senhaka uye kana uchinge waitora wava kugara mairi, utore zvimwe zvezvibereko zvose zvokutanga zvauchakohwa kubva pavhu renyika yauri kupiwa naJehovha Mwari wako ugozviisa mudengu. Ipapo ugoenda kunzvimbo iyo Jehovha Mwari wako achasarudza kuti zita rake rigarepo, uye ugoti kumuprista ari kushumira panguva iyoyo, Ndinozvireva nhasi pamberi paJehovha Mwari wako kuti ndasvika munyika yakapikirwa madzitateguru edu naJehovha kuti achatipa. Muprista anofanira kutora dengu kubva mumaoko ako agoriisa pasi pamberi pearitari yaJehovha Mwari wake. Ipapo uchataura pamberi paJehovha Mwari wako uchiti, Baba vangu vakanga vari muAramu mufambi, vakadzika vakaenda kuIjipiti navanhu vashoma uye vakagarako vakazova rudzi rukuru rune simba uye runa vanhu vazhinji. Asi vaIjipita vakatiitira zvakaipa vakatitambudza, vachitibatisa basa rinorema. Ipapo takadana kuna Jehovha, iye Mwari wamadzibaba edu, uye Jehovha akanzwa inzwi redu akaona kutambudzika kwedu kushandiswa nokumanikidzwa kwedu. Saka Jehovha akatibudisa muIjipiti nechanza chine simba uye noruoko rwakatambanudzwa, nezvinotyisa, nezviratidzo uye nezvishamiso. Akatiuyisa panzvimbo ino akatipa nyika ino, nyika inoerera mukaka nouchi. Zvino ndauya nezvibereko zvokutanga zvevhu ramakandipa imi, iyemi Jehovha. Uise dengu pamberi paJehovha Mwari wako uye ugopfugama pamberi pake, uye iwe navaRevhi navatorwa vari pakati penyu muchafara mune zvose zvakanaka zvawakaitirwa naJehovha Mwari wako, iwe nemhuri yako. Kana uchinge wapedza kutsaura chegumi chezvose zvawakawana mugore rechitatu, gore rechegumi uchachipa kuvaRevhi nokumutorwa, nokunherera uye nokuchirikadzi, kuitira kuti vagodya vachiguta mumaguta enyu. Ipapo ugoti kuna Jehovha Mwari wako, Ndabvisa mugove mutsvene paimba yangu uye ndaupa kumuRevhi, nokumutorwa, nokunherera uye nokuchirikadzi, maererano nezvose zvamakarayira. Handina kutsauka kubva pamirayiro yenyu kana kukanganwa kunyange mumwe chete zvawo. Handina kudya kana chikamu zvacho chomugove mutsvene panguva yandaiva pakuchema, kana kubvisa chikamu chawo panguva yandaiva ndisina kunatswa, kana kupa chikamu chawo kuvakafa. Ndakateerera Jehovha Mwari wangu, ndaita zvose zvamakandirayira. Tarirai muri kudenga, panzvimbo yougaro hwenyu tsvene, mugoropafadza vanhu venyu Israeri uye nenyika yamakatipa sezvamakavimbisa nemhiko kumadzitateguru edu, nyika inoerera mukaka nouchi. Jehovha Mwari wenyu anokurayirai nhasi kuti muteerere mitemo nemirayiro iyi, muchenjerere kuichengeta nomwoyo wenyu wose uye nomweya wenyu wose. Mareva nhasi kuti Jehovha ndiye Mwari wenyu uye kuti muchafamba munzira dzake uye kuti muchamuteerera, uye Jehovha azvireva nhasi kuti imi muri vanhu vake, pfuma yake inokosha sezvaakavimbisa, uye kuti imi muchachengeta mirayiro yake, ati achakukurisai kwazvo kupfuura ndudzi dzose dzaakaita pakurumbidzwa napamukurumbira napakukudzwa, kuti muve rudzi rutsvene kuna Jehovha Mwari wenyu, sezvaakavimbisa. Deuteronomy chitsauko che-27. Zvino Mozisi navakuru veIsraeri vakarayira vanhu vachiti, Chengetai mirayiro iyi yose yandinokupai nhasi. Kana muchinge mayambuka Jorodhani muchipinda munyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu, munofanira kumisa mabwe makuru mugoapenda nesuko, mugonyora pamusoro pawo mashoko ose nomurayiro uyu kana muchinge mayambuka mhiri kuti mupinde munyika yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu, nyika inoerera mukaka nouchi, sezvamakavimbiswa naJehovha, iye Mwari wamadzibaba enyu. Zvino kana muchinge mayambuka Jorodhani, misai mabwe aya pagomo reEbhari, sezvandakurayirai nhasi, mugoapenda nesuko, muvake aritari yaJehovha Mwari wenyu ipapo, aritari yamabwe. Musashandisa simbi pakumisa mabwe aya. Muvake aritari yaJehovha Mwari wenyu namabwe asina kuvezwa, uye mugobayirapo kuna Jehovha Mwari wenyu zvipiriso zvinopiswa, mubayire zvipiriso zvokuwadzana ipapo, muzvidye muchipembera pamberi paJehovha Mwari wenyu. Uye munofanira kunyora mashoko aya ose omurayiro pamabwe amakamisa aya zvinonyatsoonekwa. Ipapo Mozisi navaprista vanova vaRevhi vakataura kuvaIsraeri vose vakati, Nyararai imi Israeri, uye muteerere. Iye zvino mava rudzi rwaJehovha Mwari wenyu. Naizvozvo teererai Jehovha Mwari wenyu uye mugotevera mirayiro nemitemo yandinokupai nhasi. Pazuva rimwe chetero Mozisi akarayira vanhu achiti, Kana muchinge mayambuka Jorodhani, aya ndiwo marudzi anofanira kundomira pamusoro peGomo reGerizimi kuti varopafadze vanhu, Simeoni, Revhi, Judha, Isakari, Josefa naBhenjamini. Uye marudzi aya ndiwo achamira paGomo reEbhari kuti vadanidzire kutuka, Rubheni, Gadhi, Asheri, Zebhuruni, Dhani naNafutari. VaRevhi vachataura kuvanhu vose veIsraeri nenzwi guru vachiti, Ngaatukwe munhu anoita chifananidzo chakavezwa kana chakaumbwa, chinhu chinonyangadza Jehovha, basa ramaoko emhizha, uye agochimisa pakavanzwa. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anozvidza baba kana mai vake. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anoshandura muganhu womuvakidzani wake. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anotsausa bofu panzira. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anorega kururamisira mutorwa, nherera kana chirikadzi. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anovata nomukadzi wababa vake, nokuti azvidza nhoo yababa vake. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anovata nemhuka ipi zvayo. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anovata nehanzvadzi yake, mwanasikana wababa vake kana mwanasikana wamai vake. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anovata namai vomukadzi wake. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anouraya muvakidzani pakavanda. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu anogamuchira fufuro kuti auraye munhu asina mhosva. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Ngaatukwe munhu asingasimbisi mashoko omurayiro uyu nokuaita. Ipapo vanhu vose vachati, Ameni! Dhuteronomi chitsauko che27. Kana muchiteerera zvakanaka Jehovha Mwari wenyu nokuchenjerera kutevera mirayiro yake yose yandinokupai nhasi, Jehovha Mwari wenyu achakuisai pamusoro-soro pendudzi dzose dzapanyika. Maropafadzo aya ose achauya pamusoro penyu uye achava nemi kana muchiteerera Jehovha Mwari. Ucharopafadzwa muguta uye ucharopafadzwa mumunda. Zvibereko zvomuviri wako zvicharopafadzwa uye zvibereko zvevhu rako nezvibereko zvemombe dzako, mhuru dzemhou dzako uye namakwayana amakwai ako, dengu rako nomudziyo waunokanyira chingwa zvicharopafadzwa. Ucharopafadzwa kana uchipinda uye ucharopafadzwa kana uchibuda. Jehovha achaita kuti vavengi vako vanokumukira kuti vakurwise vakundwe pamberi pako. Vachauya kwauri nenzira imwe chete asi vagotiza vachibva kwauri nenzira nomwe. Jehovha achakutumira kuropafadzwa pamatura ako uye nepane zvose zvauchabata namaoko ako. Jehovha Mwari wako achakuropafadza munyika yaari kukupa. Jehovha achakusimbisai sorudzi rwake rutsvene, sezvaakakuvimbisai nemhiko, kana mukachengeta mirayiro yaJehovha Mwari wenyu uye mukafamba munzira dzake. Ipapo marudzi ose ari panyika achazviona kuti munodanwa nezita raJehovha, uye vachakutyai. Jehovha achakupa pfuma zhinji muzvibereko zvomuviri wako, zvibereko zvezvipfuwo zvako, uye nezvirimwa zvevhu rako, munyika yaakapikira kumadzitateguru ako kuti achakupa. Jehovha achazarura matenga, matura ake epfuma zhinji, kuti atumire mvura panyika yako nenguva, uye acharopafadza mabasa ose amaoko ako. Iwe uchakweretesa ndudzi zhinji, asi iwe haungakwereti. Jehovha achakuita musoro kwete muswe, kana ukanyatsoteerera kumirayiro yaJehovha Mwari wako yandinokupa nhasi uye ukachenjerera kuitevera. Ucharamba uri pamusoro chete, haungavi pasi. Usatsauka kubva pane mumwe wemirayiro yandinokupa nhasi, kutsaukira kurudyi kana kuruboshwe, uchitevera vamwe vamwari kuti uvashumire. Asi kana usingateereri Jehovha Mwari wako uye usingachenjereri kutevera mirayiro yake yose nemitemo yandinokupa nhasi, kutukwa kwose uku kuchava pamusoro pako, uchakundwa nako. Uchatukwa muguta uye uchatukwa mumunda. Dengu rako nomudziyo wako wokukanyira chingwa zvichatukwa, chibereko chomuviri wako chichatukwa, uye zvirimwa zvevhu rako nemhuru dzemhou dzako namakwayana amakwai ako. Uchatukwa kana uchipinda uye uchatukwa kana uchibuda. Jehovha achatuma kutukwa pamusoro pako nokunyonganiswa uye nokurangwa pazvinhu zvose zvaunobata namaoko ako, kusvikira waparadzwa uye kusvikira waparara. nokukurumidza. Nokuda kwezvakaipa zvawakaita zvokumuramba, Jehovha achakurova nedenda nezvirwere kusvikira akuparadza kubva panyika yauri kupinda kuti uitore. Jehovha achakurova nechirwere chinoondesa, nefivha, nokupisa kwomuviri, nokupisa kukuru, nokusanaya kwemvura, nenyunje, nokuvhuvha, uye nezvichakutevera kusvikira waparara. Denga riri pamusoro pako richaita sendarira, nenyika iri pasi pako sedare. Jehovha achashandura mvura yenyika yako ikava guruva nemhukuta. Richanaya kubva kudenga kusvikira waparadzwa. Jehovha achaita kuti mukundwe navavengi venyu. Muchauya nenzira imwe chete kuzorwa navo, asi mugotiza pamberi pavo nenzira nomwe. Uye muchava chinhu chinotyisa kumarudzi ose apanyika. Zvitunha zvenyu zvichava zvokudya zveshiri dzedenga nezvikara zvenyika, uye hapana achazvidzinga. Jehovha achakurovai namamota eIjipiti uye namaronda nemhezi nokuswinya zvichiramba kupora. Jehovha achakurovai nokupenga, upofu nokunyonganiswa kwepfungwa. Panguva yamasikati uchatsvanzvadzira sebofu murima, haungabudiriri pane zvose zvauchaita. Zuva nezuva uchamanikidzwa uye uchabirwa pasina anokununura. Uchatsidzirana nomukadzi kuti umuwane, asi mumwe murume achamuwana agovata naye. Uchavaka imba, asi haungagarimo. Uchasima munda womuzambiringa, asi haungatongotangi kana kudya michero yawo. Nzombe yako ichaurayiwa pamberi pako, asi haungadyi nyama yacho. Mbongoro yako ichatorwa nechisimba kubva kwauri, asi haungaidzorerwi. Makwai ako achapiwa kuvavengi vako, uye hapana achaanunura. Vanakomana vako navanasikana vako vachapiwa kuno rumwe rudzi, uye meso ako achaneta nokuvatsvaka zuva nezuva, usisina kana simba rokusimudza ruoko. Rudzi rwausingazivi ruchadya zvibereko zvevhu rako nesimba rako, uye uchava nokumanikidzwa kuno utsinye mazuva ose. Zvauchaona zvichakupengesa. Jehovha achakurova mumabvi nomumakumbo namamota anorwadza asingarapiki, achibva pasi petsoka dzako kusvikira pamusoro pomusoro wako. Jehovha achakudzingirai imi namambo wamakagadza kuti akutongei kunyika yamusingazivi imi kana madzibaba enyu. Ikoko muchandonamata vamwe vamwari, vamwari vamatanda namabwe. Muchava chinhu chinotyisa, chinhu chinotukwa uye chinozvidzwa kundudzi dzose kwamuchadzingirwa naJehovha. Uchadyara mbeu yakawanda mumunda mako, asi uchakohwa zvishoma, nokuti zvichaparadzwa nemhashu. Ucharima minda yemizambiringa ugoitimbira, asi haungawani waini yacho kana kutanha mazambiringa acho, nokuti achadyiwa namakonye. Muchava nemiti yemiorivhi munyika yenyu yose, asi haungashandisi mafuta acho, nokuti miorivhi yako ichazuka. Uchabereka vanakomana navanasikana, asi haungavachengeti, nokuti vachaenda kuutapwa. Miti yako yose nezvibereko zvevhu rako zvose zvichadyiwa nemhashu. Mutorwa anogara pakati penyu acharamba achibudirira kupfuura iwe, asi iwe ucharamba uchidzikira pasi pasi. Achakukweretesa, asi iwe haungamukweretesi. Achava musoro, asi iwe uchava muswe. Kutukwa kwose uku kuchauya pamusoro pako. Vachakutevera vagokubata kusvikira vakuparadza, nokuti hauna kuteerera Jehovha Mwari wako nokuchengeta mirayiro nemitemo yake yaakakupa. Ivo vachava chiratidzo nechishamiso kwamuri uye nokuzvizvarwa zvenyu nokusingaperi, nokuti hamuna kushumira Jehovha Mwari wenyu nomufaro nokupembera panguva yokubudirira. Naizvozvo munzara nenyota Mukushama nomuurombo hwakaipisisa muchashandira vavengi vakatumwa naJehovha kuzokurwisai. Achaisa joko resimbi pamutsipa wako kusvikira akuparadza. Jehovha achauyisa rudzi kubva kure kuzokurwisai, kubva kumigumo yenyika segondo rinobhururuka, rudzi rune mutauro wamusinganzwisisi, rudzi runotyisa kutarisa, rusingakudzi vatana kana kunzwira tsitsi vaduku. Vachaparadza zvibereko zvezvipfuwo zvenyu nezvirimwa zveminda yenyu kusvikira maparadzwa. Havangakusiyirei zviyo, waini itsva kana mafuta, kunyange mhuru dzemhou dzenyu kana makwayana amakwai enyu kusvikira maparadzwa. Vachakomba maguta ose munyika yenyu yose kusvikira masvingo marefu amunovimba nawo awira pasi. Vachakomba maguta ose ari munyika yenyu yose yamuri kupiwa naJehovha Mwari wenyu nokuda kwokutambudzwa nomuvengi panguva yaachakukombai. Muchadya zvibereko zvezvizvaro zvenyu, nyama yavanakomana navanasikana vamakapiwa naJehovha. Kunyange munhu Uya munyoro anonzwisisa pakati penyu haazovi netsitsi kuhama yake chaiyo kana kumukadzi wake waanoda kana kuvana vake vaanoda vapenyu. Uye haangapi kana mumwe wavo nyama yevana vake yaari kudya. Ndiyo yoga yaachange asarirwa nayo nokuda kwokutambudzwa kwamuchaitwa nomuvengi wenyu panguva yaachakomba maguta enyu ose. Mukadzi ane unyoro uye anonzwisisa pakati penyu ane unyoro nokunzwisisa zvokuti haangatsiki pasi norutsoka rwake pakati penyu, achava nomufungo wakaipa kumurume waanoda nokumwanakomana kana mwanasikana wake achangobva kuzvarwa kubva muchizvaro chake uye nevana vaanobereka, nokuti anenge achida kuzovadya pakavanzika panguva yokukombwa nokutambudzwa kwamuchaitwa nomuvengi wenyu muri mumaguta enyu, kana mukasachenjerera kutevera mashoko ose omurayiro uyu akanyorwa mubhuku iri, uye mukasatya zita iri rinobwinya uye rinotyisa, Jehovha achatumira hosha dzinotyisa pamusoro penyu imi nezvizvarwa zvenyu, njodzi namatambudziko asingaperi nezvirwere zvakaipisisa zvisingaperi. Achauyisa hosha dzose dzokuIjipiti pamusoro penyu, idzo dzamunotya uye dzichabatirira pamuri. Jehovha achauyisawo pamusoro penyu zvirwere zvamarudzi ose nenjodzi dzisina kunyorwa mubhuku iri romurayiro kusvikira maparadzwa. Imi maimbova makawanda senyeredzi dzokudenga, muchasara mangova vashoma nokuti hamuna kuteerera Jehovha Mwari wenyu. Sezvazvakafadza Jehovha kuti imi mubudirire uye muwande, naizvozvo zvichamufadza kuti akuitire zvakaipa uye akuparadzei. Muchadzurwa kubva munyika yamuri kupinda kuti ive yenyu. Jehovha achakuparadzirai pakati pendudzi, kubva kuno rumwe rutivi rwenyika kusvika kuno rumwe. Ikoko muchanamata vamwe vamwari, vamwari vamatanda namabwe, vamusina kumboziva imi kana madzibaba enyu. Pakati pendudzi idzodzo haungawani zororo kana nzvimbo yokuisa rutsoka rwako. Ikoko Jehovha achakupa kufunganya meso akaneta nokutarisira uye uchararama upenyu hwako hwakarembera nguva dzose, wakazadzwa nokutya usiku namasikati, usina chokwadi pamusoro poupenyu hwako. Mangwanani muchati, Dai chete anga ari madekwana! Uye madekwana muchati, Dai chete anga ari mangwanani! Nokuda kwokutya kuchazadza mwoyo yenyu, nokuda kwezvinhu zvamuchaona nameso enyu, Jehovha achakudzoserai kuIjipiti muri muzvikepe parwendo rwandakati hamufaniri kuzoruonazve. Ikoko muchada kuzvitengesa kuvavengi venyu savarandarume kana varandakadzi, asi hapana angada kukutengai. Dhuteronomi chitsauko chemakumi maviri nepfumbamwe. Aya ndiwo mashoko esungano akarayirwa Mozisi naJehovha kuti aaite navana veIsraeri munyika yeMoabhu, kupamhidzira pamusoro pesungano yaakaita navo paHorebhu. Mozisi akadana vaIsraeri vose akati kwavari, Meso enyu akaona zvose zvakaitwa naJehovha muIjipiti kuna Faro namachinda ake ose uye nokunyika yake yose. Nameso enyu chaiwo makaona miedzo iya mikuru nezviratidzo nezvishamiso zviya zvikuru. Asi kusvikira nanhasi Jehovha haana kukupai pfungwa dzokunzwisisa kana meso okuona kana nzeve dzokunzwa. Pamakore 40 andakakutungamirirai nomurenje, nguo dzenyu hadzina kusakara kunyange neshangu dzenyu dzamaiva makapfeka. Hamuna kudya chingwa kana kunwa waini kana zvimwe zvinodhaka. Ndakaita izvi kuti muzive kuti ndini Jehovha Mwari wenyu. Pamakasvika panzvimbo ino, Sihoni mambo weHeshibhoni naOgi mambo weBhashani vakauya kuzotirwisa, asi takavakunda, takatora nyika yavo tikaipa kuvaRubheni navaGadhi nokuhafu yorudzi rwaManase kuti ive nhaka yavo. Chenjerai kuti munyatsotevera mashoko esungano iyi kuitira kuti muzobudirira pazvinhu zvose zvamunoita. Imi mose nhasi makamira pamberi paJehovha Mwari wenyu, vatungamiri venyu navarume vose veIsraeri, pamwe chete navana venyu navakadzi venyu navatorwa vanogara pamisasa yenyu, vanokutemerai huni dzenyu uye nokukuchererai mvura. Makamira pano kuti muite sungano naJehovha Mwari wenyu, sungano iyo Jehovha ari kuita nemi nhasi, achiisimbisa nemhiko, kuti akusimbisei nhasi savanhu vake kuti ave Mwari venyu sezvaakavimbisa uye sezvaakapika kumadzibaba enyu, Abrahama naIsaka naJakobho. Ndiri kuita sungano iyi nemhiko yacho, kwete nemi chete, imi makamira nesu pano nhasi uno pamberi paJehovha Mwari wedu, asi navayawo vasiri pano nhasi. Imi pachenyu munoziva magariro atakaita muIjipiti uye namapfuuriro atakaita nomunyika dzatakafamba. nemadziri parwendo kusvikira tasvika pano. Makaona pakati padzo zvifananidzo nezviumbwa zvinonyangadza zvamatanda namabwe, zvesirivha negoridhe. Muchenjerere kuti parege kuva nomurume kana mukadzi, mhuri kana rudzi pakati penyu nhasi vano mwoyo unotsauka kubva kuna Jehovha Mwari wenyu kuti vaende vachindonamata vamwari vendudzi idzodzo. Chenjerai kuti pakati penyu parege kuva nomudzi unobereka muchetura unovava kudaro. Kana munhu akadaro akanzwa mashoko emhiko iyi, anozviropafadza uye naizvozvo angafunga kuti, Ndichava norugare kunyange ndikaramba ndichifamba nenzira yangu. Izvi zvichauyisa njodzi panyika nyoro uye napanyika yakaoma. Jehovha haazombodi kumukanganwira, hasha dzake neshungu dzake dzichapisa pamusoro pomunhu uyo. Kutukwa kwose kwakanyorwa mubhuku iri kuchawira pamusoro pake, uye Jehovha achadzima zita rake kubva pasi pedenga. Jehovha achamutsaura iye ari oga kubva pamarudzi ose eIsraeri kuti amuise panjodzi maererano nokutukwa kwose kwakanyorwa mubhuku iri romurayiro. Vana venyu, ivo zvizvarwa zvichazokuteverai, uye navatorwa vachauya kubva kunyika dziri kure, pavachazoona matambudziko achawira nyika uye nezvirwere zvaicharohwa nazvo naJehovha, nyika yose inenge ichitsva nokuparadzwa nomunyu nesuferi, pasina zvakadyarwa, pasina zvinomeramo, pasina uswa nemiti zvinokuramo, zvichaita sokuparadzwa kweSodhomu neGomora kana kuparadzwa kweAdhama neZebhoimu, idzo Jehovha akaparadza mukutsamwa kwake kunotyisa. Ndudzi dzose dzichabvunza dzichiti, Ko, sei Jehovha akaita izvi kunyika iyi? Sei akatsamwa zvinotyisa kudai? Zvino mhinduro yacho ichava yokuti, Nemhaka yokuti vanhu vake vakasiya sungano yaJehovha, iye Mwari wamadzibaba avo, sungano yaakaita navo paakavabudisa kubva muIjipiti. Vakabva vakaenda vakandonamata vamwe vamwari uye vakavapfugamira, vamwari vavakanga vasingazivi, vamwari vaakanga asina kuvapa. Naizvozvo kutsamwa kwaJehovha kwakapisa pamusoro penyika iyi, zvokuti akauyisa pamusoro pavo kutukwa kwose kwakanyorwa mubhuku iri. Mukutsamwa kunotyisa nehasha huru, Jehovha akavadzura kubva munyika yavo akavarasira kune imwe nyika sezvazvakaita iye zvino. Zvinhu Zvakavanzika ndezvaJehovha Mwari wedu, asi zvinhu zvakaratidzwa ndezvedu isu navana vedu nokusingaperi, kuti tigotevera mashoko ose omurayiro uyu. Deuteronomy chitsauko chemakumi matatu. Kana kuropafadzwa nokutukwa uku kwose kwandaisa pamberi penyu kwakuwirai uye mazviisa pamwoyo kwose kwamunoparadzirwa naJehovha Mwari wenyu pakati pendudzi, uye kana iwe navana vako ukadzokera kuna Jehovha Mwari wako ukamuteerera nomwoyo wako wose nomweya wako wose maererano nezvose zvandakurayirai nhasi, Ipapo Jehovha Mwari wenyu achakudzorerai pfuma yenyu agokunzwirai tsitsi nokukuunganidzai kubva kundudzi dzose kwaakakuparadzirai. Kunyange dai manga makarasirwa kunyika iri kure kwazvo pasi pedenga, kubva ikoko Jehovha Mwari wenyu achakuunganidzai uye agokudzosai. Achakudzosai kunyika yamadzibaba enyu uye muchaitora igova yenyu. Achakuitai kuti munyanyobudirira uye muwande kupfuura madzibaba enyu. Jehovha Mwari wenyu achadzingisa mwoyo yenyu nemwoyo yezvizvarwa zvenyu kuitira kuti mugomuda nomwoyo wenyu wose uye nomweya wenyu wose, mugorarama. Jehovha Mwari wenyu achaisa kutukwa uku kwose pamusoro pavavengi venyu vanokuvengai nokukutambudzai. Muchateererazve Jehovha uye muchatevera mirayiro yake yose yandiri kukupai nhasi. Ipapo Jehovha Mwari wako achakupfumisa zvikuru mumabasa ose amaoko ako nechibereko chomuviri wako nezvibereko zvezvipfuwo zvako uye nezvibereko zvevhu rako. Jehovha achafadzwa newe agokupfumisa sokufadzwa kwaakaitwa namadzibaba ako, kana ukateerera Jehovha Mwari wako uye ukachengeta mirayiro yake nemitemo yake yakanyorwa mubhuku iri romurayiro, uye ukadzoka kuna Jehovha Mwari wako nomwoyo wako wose nomweya wako wose. Zvino zvandiri kukurayira nhasi hazvina kunyanya kukuomerai kana kuva kure nemi. Hauzi kudenga zvokuti Mungabvunza muchiti, Ndiani achatikwirira kudenga kundoutora agotiparidzira kuti tiuite? Kana kuti uri mhiri kwegungwa zvokuti mungabvunza muchiti, Ndiani angatiyambukira mhiri kundotitorera kuti atiparidzire kuti tiuite? Kwete, shoko riri pedyo newe kwazvo, riri mumuromo mako nomumwoyo mako kuti uriite. Tarira, ndaisa pamberi pako nhasi upenyu noupfumi, uye rufu nokuparadzwa. Nokuti ndinokurayira kuti ude Jehovha Mwari wako nhasi, kuti ufambe munzira dzake nguva dzose, uye uchengete zvaakarayira, mitemo nemirayiro yake. Ipapo uchararama ugowanda, uye Jehovha Mwari wako achakuropafadza munyika yauri kupinda kuti uitore. Asi kana mwoyo wako ukatsauka, uye kana usingateereri, uye kana ukakwezvwa kuti undopfugamira vamwe vamwari ugovanamata, ndinokuudza nhasi kuti uchaparadzwa zvirokwazvo. Haungararami kwenguva refu munyika yamuri kuyambuka Jorodhani kuti mupinde mugoitora. Nhasi uno ndinodana denga nenyika kuti zvikupupurirei kuti ndaisa pamberi penyu upenyu nerufu, maropafadzo nokutukwa. Zvino sarudza upenyu kuitira kuti iwe navana vako mugorarama, uye ugoda Jehovha Mwari wako, uteerere inzwi rake uye ugobatirira paari, nokuti Jehovha ndiye upenyu hwako uye achakupa makore mazhinji munyika yaakapika kuti achaipa kumadzibaba enyu, Abrahama, Isaka naJakobho. Deuteronomy chitsauko chemakumi matatu neimwe. Ipapo Mozisi akaenda akandotaura mashoko aya kuvaIsraeri vose achiti, Zvino ndava namakore 120 uye handichagoni kukutungamirirai. Jehovha akati kwandiri, Iwe haufaniri kuyambuka Jorodhani urwu. Jehovha Mwari wenyu pachake ndiye achayambuka ari pamberi penyu. Achaparadza ndudzi idzi dzose pamberi penyu, mugotora nyika yavo. Joshua ndiye achayambuka ari pamberi penyu, sezvakataurwa naJehovha. Zvino Jehovha achavaitira ivo zvaakaitira Sihoni naOgi, madzimambo avaAmori, vaakaparadza pamwe chete nenyika yavo. Jehovha achavaisa kwamuri, uye munofanira kuvaitira zvose zvandakakurayirai. Simbai, mutsunge mwoyo. Musatya kana kuvhundutswa nokuda kwavo, nokuti Jehovha Mwari wenyu achaenda nemi, haangakusiyei kana kukurasai. Ipapo Mozisi akadana Joshua akati kwaari pamberi pavaIsraeri vose, Simba, utsunge mwoyo, nokuti unofanira kuenda navanhu ava munyika iyo Jehovha akapika kumadzitateguru avo kuti achavapa, uye unofanira kuigovera kwavari senhaka. Jehovha pachake achakutungamirira uye achava newe, haangakusiyi kana kukurasa. Usatya kana kuora mwoyo. Saka Mozisi akanyora murayiro uyu akaupa kuvaprista vanakomana vaRevhi vaitakura areka yesungano yaJehovha uye nokuvakuru vose veIsraeri. Ipapo Mozisi akavarayira akati, Panopera makore manomwe nguva dzose, mugore rokukanganwirwa zvikwereti, panguva yoMutambo waMatumba, vaIsraeri vose pavanouya kuzozviratidza pamberi paJehovha Mwari wenyu panzvimbo yaachasarudza, muchaverenga murayiro uyu pamberi pavo vachinzwa. Unganidzai vanhu, varume, vakadzi, navana, uye navatorwa vagere mumaguta enyu, kuti vanzwe uye vazive kutya Jehovha Mwari wenyu nokutevera zvakanaka mashoko ose omurayiro uyu. Vana vavo vasingazivi murayiro uyu vanofanira kuunzwa uye vagodzidza kutya Jehovha Mwari wenyu panguva yose yamuchagara munyika yamuri kuyambuka Jorodhani kuti muitore. Jehovha akati kuna Mozisi, Zvino zuva rokufa kwako rava pedyo, dana Joshua mugondomira mutende rokusangana kuti ndimurayire. Saka Mozisi naJoshua vakauya vakazviratidza patende rokusangana. Ipapo Jehovha akazviratidza patende mushongwe yegore, uye gore rikamira pamusoro wetende. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, Uchavata namadzibaba ako, uye vanhu ava zvino zvino vachaita ufeve navamwari vavatorwa venyika yavari kupinda. Vachandirasa uye vachaputsa sungano yandakaita navo. Pazuva iroro ndichavatsamwira ndigovarasa, ndichavanza chiso changu kubva kwavari, uye vachaparadzwa. Njodzi namatambudziko mazhinji zvichavawira, uye pazuva iro vachabvunza vachiti, Ko, hatina kuwirwa nenjodzi idzi nokuti Mwari wedu haasi pakati pedu here? Zvino ndichaviga chiso changu zvirokwazvo nezuva iro nokuda kwezvakaipa zvavo zvose zvokutsaukira kuna vamwe vamwari. Zvino zvinyorerei rwiyo urwu mugorudzidzisa kuvaIsraeri uye mugovaita kuti varuimbe, kuitira kuti chigova chapupu kwandiri pamusoro pavo. Kana ndichinge ndavauyisa munyika inoerera mukaka nouchi, nyika iyo yandakavimbisa nemhiko kumadzitateguru avo, uye kana vachinge vadya vaguta uye vakora, Vachatsaukira kuna vamwe vamwari vagovanamata vachindiramba uye vachiputsa sungano yangu. Zvino kana njodzi namatambudziko mazhinji zvavawira, rwiyo urwu ruchavapupurira pamusoro pavo nokuti haruzombokanganwikwi nezvizvarwa zvavo. Ini ndinoziva zvavachazoita kunyange ndisati ndavauyisa munyika. yandakavimbisa nemhiko. Saka Mozisi akanyora rwiyo urwu nomusi uyu uye akarudzidzisa kuvaIsraeri. Jehovha akapa murayiro uyu kuna Joshua mwanakomana waNuni akati, Simba utsunge mwoyo, nokuti uchauyisa vaIsraeri munyika yandakavavimbisa nemhiko, uye ini pachangu ndichava newe. Mushure mokunge Mozisi apedza kunyora mubhuku mashoko omurayiro uyu, kubva pokutanga kusvikira pokupedzisira, akapa murayiro uyu kuvaRevhi vaitakura areka yesungano yaJehovha achiti, Torai bhuku iri romurayiro muriise parutivi peareka yesungano yaJehovha Mwari wenyu, ipapo richagara sechapupu pamusoro penyu. Nokuti ndinoziva kuti vanomukira sei, kuti mitsipa yavo mikukutu sei. Kana maimukira Jehovha ndichiri mupenyu uye ndiri pakati penyu, ko kuzoti ndikange ndafa, muchamumukira zvakadii? Ndiunganidzirei vakuru vose vamarudzi enyu namachinda enyu ose kuti nditaure kwavari mashoko vachinzwa, uye ndigodana denga nenyika zvivapupurire, nokuti ndinoziva kuti mushure mokunge ndafa imi muchazvishatisa kwazvo uye muchatsauka kubva panzira yandakakurayirai. Pamazuva anouya njodzi ichakuwirai nokuti muchaita zvakaipa pamberi paJehovha muchimutsamwisa nokuda kwezvakaitwa namaoko enyu. Zvino Mozisi akataura mashoko orwiyo urwu kubva kumavambo kusvikira kumagumo, ungano yose yeIsraeri ichinzwa. Dhuteronomi chitsauko chemakumi matatu nembiri. Inzwai, imi matenga, zvino ndichataura, inzwa, iwe nyika, mashoko omuromo wangu. Regai dzidziso yangu inaye semvura, uye mashoko angu ayerere sedova, sokupfunha pauswa hunyoro, semvura zhinji papfumvudza nyoro. Ndichaparidza zita raJehovha, haiwa rumbidzai ukuru hwaMwari wedu. Ndiye ibwe, mabasa ake akakwana, uye nzira dzake dzakarurama. Mwari akatendeka, asina chaanotadza, akarurama uye ndowezvokwadi. Vakaita zvakaipa kwaari vakazvinyadzisa, uye havasisiri vana vake, asi vava rudzi rwakatsauka rwakakombama. Ko, iyi ndiyo nzira yamunoripira nayo Jehovha here, imi mapenzi navanhu vasina kuchenjera? Ko, haazi iye Baba wenyu noMusiki wenyu here, akakuitai nokukuumbai? Rangarira mazuva akare, ufunge marudzi akare kare. Ubvunze baba vako, uye vachakuudza, vakuru vako vachakutsanangurira, Wokumusoro-soro paakapa ndudzi nhaka, nguva yaakakamura marudzi ose, Akaisira vanhu miganhu zvichienderana nouwandu hwavanakomana veIsraeri, nokuti mugove waJehovha ndiwo vanhu vake, Jakobho ndiyo nhaka yake yaakayererwa. Akamuwana munyika yomurenje musina chinhu, munotyisa, akamudzivirira uye akamuchengeta, akamuchengetedza semboni yeziso rake, segondo rinogadzirira dendere raro nokuengerera pamusoro pavana varo, rinotambanudza mapapiro aro kuti rivagame. Rovabereka pamapapiro aro. Jehovha oga ndiye akamutungamirira, kwakanga kusina mwari wokumwe akanga anaye. Akamuita kuti atasve panzvimbo dzakakwirira dzenyika uye akamupa zvibereko zveminda kuti adye. Akamusimbisa nouchi hwakabva padombo uye namafuta akabva padombo romusarasara, noruomba nomukaka kubva pamombe namakwai uye namakwayana nembudzi zvakakodzwa, namakondohwe akaisvonaka eBhashani, netsanga dzakanakisisa dzegorosi. Akanwa furo reropa ramazambiringa. Jeshuruni akazokora uye akapfuura, aguta nezvokudya, akava mukobvu uye akava namafuta. Akasiya Mwari akamuita uye akaramba Ibwe, Muponesi wake. Vakamuita kuti ave negodo nokuda kwavamwari vokumwe uye vakamutsamwisa nezviumbwa zvinonyangadza, vakabayira kumadhimoni asiri Mwari, vamwari vavakanga vasingazivi, vamwari vatsva vakanga vachangomuka, vamwari vakanga vasingazivikanwi namadzibaba enyu. Wakasiya ibwe rakakubereka, wakakanganwa Mwari akakubereka. Jehovha akaona izvi akavaramba, nokuti akanga atsamwiswa navanakomana vake navanasikana vake. Ndichavanza chiso changu kubva kwavari, iye akadaro, tigoona kuti magumo avo achazodii, nokuti rudzi rwakatsauka, vana vasina kutendeka. Vakamutsa godo rangu nokuda kwechinhu chisati chiri Mwari, vakanditsamwisa nokuda kwezviumbwa zvavo zvisina maturo. Ndichaita kuti vagodorwe navaya vasati vari vanhu, ndichavaita kuti vatsamwiswe norudzi rusinganzwisisi, nokuti moto watungidzwa nehasha dzangu, idzo dzinopisa kusvikira pasi pegomba rorufu. Dzichaparadza nyika nezvibereko zvayo, uye dzichapisa nheyo dzamakomo. Ndichatutira njodzi pamusoro pavo, uye ndichapedza miseve yangu ndichivapfura. Ndichatumira nzara inoondesa pamusoro pavo nokuparadza kunopisa zvikuru, nedenda rakaipisisa, ndichitumira meno ezvikara zvesango kwavari, uturu hwenyoka dzomuguruva. Munzira munondo uchaparadza vana vavo vose, mudzimba dzavo vachagara vachivhundutswa, majaya nemhandara vachaparadzwa, vacheche navatana vachaparadzwawo. Ndakati ndichavaparadzira ndigodzima kurangarirwa kwavo kubva pakati pamarudzi, asi ndakazotya kutuka kwomuvengi, kuti vavengi vavo vasazozvinzwisisa uye vakazoti, Ruoko rwedu rwatikundisa, haazi Jehovha akaita izvi zvose. Nokuti ivo rudzi rusina mano, havagoni kunzvera pakati pavo. Dai chete vakanga vakachenjera, uye dai vaizonzwisisa izvi nokunzvera kuti magumo avo achazova akaita sei. Ko munhu mumwe chete angadzinga sei chiuru chavanhu, kana kuti vanhu vaviri vangaita kuti vanhu zviuru gumi vatize sei kunze kwokunge dombo ravo ravatengesa, kunze kwokunge Jehovha ari iye avaisa mumaoko avo? Nokuti dombo ravo harina kufanana neDombo redu, sezvinofungwa navavengi vedu, nokuti mazambiringa avo anobva pamizambiringa yeSodhomu nokuminda yeGomora, mazambiringa avo azere nomuchetura, uye masumbu avo azere nokuvava. Waini yavo uturu hwenyoka, uturu hwakaipisisa hwemhakure. Ko, handina kuchengeta izvi here, uye ndikazvipfigira mumatura angu? Kutsiva ndokwangu, ndichatsiva nenguva yakafanira, tsoka dzavo dzichatedzemuka. Zuva renjodzi yavo rava pedyo, uye kuparadzwa kwavo kunokurumidza kuuya pamusoro pavo. Jehovha achatonga vanhu vake uye achanzwira tsitsi varanda vake paanoona simba ravo rapera uye pasina asara, akatapwa kana asina. Achati, Ko zvino vamwari vavo varipiko, dombo ravakahwanda mariri? Vamwari vakadya mafuta ezvibayiro zvavo nokunwa waini yezvipiriso zvavo zvinonwiwa. Ngavasimuke kuti vakubatsirei, ngavakupei pokuvanda. Chionai zvino kuti ini pachangu ndini iye, hakuna mumwe Mwari kunze kwangu. Ndinouraya uye ndinopa upenyu, ndakavakuvadza uye ndichavaporesa, uye hapana anogona kudzikinura muruoko rwangu. Ndinosimudza ruoko rwangu kudenga ndichiti, Zvirokwazvo noupenyu hwangu husingaperi, kana ndichirodza munondo wangu unopenya uye ruoko rwangu rwaubata mukutonga, ndichatsiva kuvavengi vangu uye ndigotsiva vaya vanondivenga. Ndichaita kuti miseve yangu idhakwe neropa ravo, uye munondo wangu uchadya nyama ropa revakaurayiwa nevatapwa nemisoro yevatungamiriri vavavengi vangu. Farai imi ndudzi navanhu vake, nokuti achatsiva ropa ravaranda vake, achatsiva kuvavengi vake agoyananisira nyika yake navanhu vake. Mozisi akauya naJoshua mwanakomana waNuni uye akataura kwaari mashoko ose aya orwiyo urwu vanhu vachinzwa. Mozisi akati apedza kutaura mashoko ose aya kuvaIsraeri vose, akati kwavari, Isai mumwoyo menyu mashoko ose andakupupurirai nhasi, kuitira kuti mugozorayira vana venyu kuti vachenjerere kuita mashoko ose omurayiro uyu. Haasi mashoko asina maturo kwamuri, asi kuti ndiwo upenyu hwenyu. Namashoko aya muchararama mazuva mazhinji munyika yamuri kuyambuka Jorodhani kuti muitore. Pazuva rimwe chetero Jehovha akataura kuna Mozisi akati, Kwira kumakomo eAbharimu uende mugomo reNebho muMoabhu riri mhiri kweJeriko, ugoona nyika yeKenani, nyika yandiri kupa vaIsraeri kuti ive yavo. Ipapo pagomo pauchakwira ndipo pauchafira, uye ugova pamwe navanhu vako, sokufa kwakaita mukoma wako Aroni, akafira pagomo reHori uye akava navanhu vake. Izvi zvakaitika nokuti imi muri vaviri hamuna kutendeka kwandiri pamberi pavaIsraeri pamvura yeMeribha Kadheshi murenje reZini, uye nokuti hamuna kusimudzira utsvene hwangu pakati pavaIsraeri. Naizvozvo uchaona nyika iyi uri chinhambwe, asi haungapindi munyika yandiri kupa kuvanhu veIsraeri. Deuteronomy chitsauko chemakumi matatu netatu. Uku ndiko kuropafadza kwaMozisi munhu waMwari kwaakataura kuvaIsraeri asati afa. Akati, Jehovha akabva kuSinai akavabudira samambakwedza achibva kuSeiri, akapenya kubva pagomo reParani, akauya nezviuru gumi zvavatsvene kubva rutivi rwezasi, kubva kumawere amakomo ake. Zvirokwazvo ndimi makada vanhu Vatsvene vose vari muruoko rwenyu, patsoka dzenyu vose vanopfugama, uye kubva kwamuri vanogamuchira kurayirwa. murayiro watakapiwa naMozisi, nhaka yeungano yaJakobho. Akanga ari mambo weJeshuruni, vatungamiriri vavanhu pavakanga vakaungana pamwe chete namarudzi aIsraeri. Rubheni ngaararame arege kufa, uye vanhu vake ngavarege kuva vashoma. Uye izvo ndizvo zvaakataura pamusoro paJudha, Inzwai, imi Jehovha, kuchema kwaJudha, muuyisei kuvanhu vake, namaoko ake acharwira mhaka yake. Haiwa, ivai mubatsiri wake pavavengi vake. Pamusoro paRevhi akati, Tumimi yenyu neUrimi yenyu ndezvomunhu wamunoda. Makamuedza paMasa, makarwa naye pamvura dzeMeribha. Akati pamusoro pababa namai vake, Handivakudzi. Haana kurangarira hama dzake kana kuziva vana vake, asi akava mutariri weshoko renyu, akachengetedza sungano yenyu. Anodzidzisa mitemo yenyu kuna Jakobho uye nemirayiro kuna Israeri. Achapa zvinonhuhwira pamberi penyu nezvipiriso zvose zvinopiswa paaritari yenyu. Ropafadzai kubata kwake kwose, imi Jehovha, mugofadzwa namabasa amaoko ake. Paradzai zviuno zvaavo vanomumukira, rovai vavengi vake kusvikira vasisamukizve. Pamusoro paBhenjamini akati, Regai mudikanwa waJehovha agare norugare maari, nokuti anomudzivirira zuva rose, uye regai uyo anodikanwa naJehovha agare pakati pamapfudzi ake. Pamusoro paJosefa akati, Jehovha ngaaropafadze nyika yake nedova rinokosha rokudenga kumusoro nemvura zhinji dzakadzika dziri pasi, nezvakanakisisa zvinouyiswa nezuva uye zvakaisvonaka zvinopiwa nomwedzi, nezvipo zvakanakisisa zvenyika nokuzara kwayo, uye nenyasha dzake iye anogara mugwenzi rinopfuta. Zvose ngazvigare pamusoro waJosefa pahuma yomuchinda pakati pehama dzake. Muumambo hwake anoita semhongora yenzombe, nyanga dzake dzakaita senyanga dzenyati, nadzo achatunga ndudzi, kunyange vaya vari kumagumo enyika. Ava ndivo zviuru zvaManase. Pamusoro paZebhuruni, Pakubata kwako, fara iwe Zebhuruni, pakubuda kwako, newe Isakari mumatende ako. Vachadanira vanhu kumakomo, uye ikoko vagopa zvibayiro zvokururama, vachaguta nezvizhinji zvamakungwa nepfuma yakavigwa mujecha. Pamusoro paGadhi akati, Ngaaropafadzwe iye anokurisa nyika yaGadhi. Gadhi anogaramo seshumba, achibvambura ruoko kana musoro. Akazvisarudzira nyika yakanakisisa, mugove womutungamiri waakachengeterwa iye. Vakuru vavanhu pavakaungana, iye akaita kuda kwaJehovha kwakarurama uye nokutonga kwake pamusoro paIsraeri. Pamusoro paDhani akati, Dhani mwana weshumba, anokwakuka achibva muBhashani. Pamusoro paNafutari akati, Nafutari azere nenyasha dzaJehovha uye azere kuropafadza kwake. Achatora nhaka nechezasi kugungwa. Pamusoro paAsheri akati, Akaropafadzwa kupfuura vanakomana vose ndiAsheri, ngaadikanwe nehama dzake uye ngaashambe tsoka dzake mumafuta. Zvipfigiso zvemasuo ako zvichava zvesimbi nendarira, uye simba rako richafanana namazuva ako. Hapana akafanana naMwari waJeshuruni, iye anotasva denga kuti akubatsire uye namakore muumambo hwake. Mwari anogara nekusingaperi ndiye utiziro hwako, uye pasi pake pane maoko anogara nokusingaperi. Achadzinga vavengi vako kubva pamberi pako achiti, Muparadzei! Naizvozvo Israeri achagara murugare oga, tsime raJakobho rakachengetedzeka munyika yezviyo newaini itsva, ndiko kunodonhedzerwa dova nedenga. Wakaropafadzwa iwe, Israeri! Ndiani akafanana newe, rudzi rwakaponeswa naJehovha? Ndiye nhoo nomubatsiri wako uye nomunondo wako unobwinya. Vavengi vako vachazviisa pasi pako, uye iwe uchatsika-tsika nzvimbo dzavo dzakakwirira. Deuteronomy chitsauko chemakumi 34. Ipapo Mozisi akakwira mugomo reNebho, kubva pamapani aMoabhu kusvika pamusoro pePisiga mhiri uchibva kuJeriko. Ipapo Jehovha akamuratidza nyika yose kubva kuGireadhi kusvika kuDhani, Nafutari yose nenyika yaEfuremu naManase nenyika yose yaJudha zvichibva nechokugungwa rokumavirira, Negevhi uye dunhu rose zvichibvira kumupata weJeriko neguta remichindwe kusvika kuZoari. Ipapo Jehovha akati kwaari, Iyi ndiyo nyika yandakavimbisa nemhiko kuna Abhurahama, Isaka naJakobho pandakati, Ndichaipa kuzvizvarwa zvako. Ndakuita kuti uione nameso ako, asi haungayambuki mhiri kuti upinde mairi. Zvino Mozisi muranda waJehovha akafira ipapo munyika yaMoabhu, sezvakanga zvataurwa naJehovha. Akamuviga muMoabhu, mumipata wakatarisana neBheti Peori. Kusvikira nanhasi hapana anoziva pane guva rake. Mozisi akanga ava namakore 120 panguva yaakafa, asi kunyange zvakadaro meso ake akanga achigere kuonera madzerere uye simba rake rakanga richigere kudedera. VaIsraeri vakachema Mozisi pamapani eMoabhu kwamazuva 30, kusvikira mazuva okuchema nokuungudza apera. Zvino Joshua mwanakomana waNuni akanga azere nomweya wouchenjeri, nokuti Mozisi akanga aisa maoko ake pamusoro pake. Saka naizvozvo vaIsraeri vakamuteerera uye vakaita zvakanga zvarayirwa Mozisi naJehovha. Kubva ipapo hakuna kuzomukazve muprofita muIsraeri akafanana naMozisi, uyo akazivana naJehovha chiso nechiso, uyo akaita zviratidzo nezvishamiso zvaakatumwa naJehovha kuti aite muIjipiti kuna Faro nokumachinda ake nokunyika yake yose, nokuti hapanazve mumwe akaratidza simba guru kana akaitazve mabasa anotyisa seayo akaitwa naMozisi pamberi pavaIsraeri vose.